Eh. Eh, aujourd'hui, aujourd'hui. Eh. Eh, aujourd'hui, aujourd'hui. Yeah, mandigonera. Serious here. Hey. Tonzwa kufara. Sure. Yeah, maita basa. Aiwa. Ndazve ndikugadzirise. All right. Ai. Zvinhu zvacho. Ah, uri kutenda zvako inini ko iwe wacho. Sure. Sichirega kudaro. Nguva yanga yareba. Ah? Tisina kuonana. Ari. Nguva yacho yanga yareba. Maiwi. Hamusuda kuvhura. Hamusuda kuvhura here? Murume wangu, murume wangu. Murume wako? Mai. Towana seiko pano mai. Vhurai ndokupisira imomo. Usavhure, Ndokupisira kana mune nhare. Usavhure. Usavhure. Ayi tsvaka zvekumutaurira kana iwe naye akomana. Alright, vhura, vhura, vhura. Ya. Hamusuda kuvhura. Aiwa zvenayo akomana zvekumanje vamaita kunge fanika. All right. Vamaita kunge fanika. Mai Dylan. Ndeipi? Maswera sei Usaita baba? kunge wakatsika kari kuumburuka muhupfu uchiita kunge kari ngwara-ngwara kari muhupfu so. Maswera sei? Kuswera ani? Ana uri kuswedza. Maswera sei baba? Ndakuona kubuda kwese kwawaita pamba kana ungochifunga kuti pane andiudza hapana munhu andiudza ba. Dhiri rese raungochiita ndariona. Kupfeka waika wakaita. Madi, iyi hanzvadzi yangu iyi. Hanzvadzi yako hanzvadzi yako yamunouya muchionerana kudondo kunoku. Aiwa. Hanzvadzi yamunouya kuonerana kusango. Tatoda kutouya kumba badi. Tatotouya, tatori murodhi kutouya kumba. Mai Dylan, nyatsonditaurira nhasi. Badi. Iyi inogona kuita perere guma hamba kusangana nedemo. Unoiziva zvakanaka-naka. Unondiziva mushe mushe. Badi. Ndoitungidza mota iyi. Ndati ndiani? Badi, iyi hanzvadzi yangu yabva ku Hanzvadzi yako yamunoonenana kusango. yabva kuSouth Africa nezuro. KuSouth iyo nyarara ndisi kutaura newe. Ko ndaigara kuno. Ndikutaura newe here? Handitari kutaura kuti hanzvadzi yangu. Amuwaziwe Stupid man. ndandatoya nawo kuti nditaure kuti hanzvadzi yangu yakasvika yenda. Hanzvadzi yako yakasvika yekuti munotaurirana kusango kuno. Shamari, uyu ndiani? Iyi hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yako anonzani? Uyu Ndati hanzvadzi yako anonzani? Ndiani uyu? ndiye wandiri kutaura, Ndiani? ndiye wandiri kutaura kakuti hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yako ichinzani zita racho? Anobva kupi kumusha kwake? Iwe handinonzi Mai D here iwe? Kumusha kwake anobva kupi? Iwe iwe usi hanzvadzi yangu here iwewe? Tinobva kuGokwe. Ah, kumana. Handari kutaura here zvakanaka-naka kuti uye hanzvadzi yangu. Uri kutaura, ndiri kutaura newe, ndiri kumubvunza kuti uyu iwe shamwari, nyatsonditaurira uyu mushe mushe uyu ndiani wako? Unoita kuita ngefanika zvinhu zvacho taakuvhiringidzana. But ayo zvamutori makiyi yangu Baba zvino akomana, D. mukatora makiyi yangu manje ka. Baba D. Ndati Onai. ndati uyu ndiani uyu? Uyu ndo iye hanzvadzi yangu uyu munhu. Kumusha kwake anobva kupi? Uyu kumusha kwake kwa Shamwari aya asi Aiwa, ndinoda mafanizo kuti kana ndinzwisise, kunditira kana. zvinhu zvese. Ando unzwisisana. Undiziyo shamwari. Aiwa, da kuti Usandiwerenge mbavhu mfeso wangu, wanzwa here? Akomana. Badi, mirai katitaurirane. Inga Aiwa zvemuka eh. Baba D. Aiwa. Baba D. Upi ko Ndiani? akoma? Aniko. Ndati uyu ndiani uyu shamwari? Uyu Nyatsonditaurira mushe mushe. Tawirirana wani kuti iye hanzvadzi yangu. Ano Ah, uchibva kupi iwe sei ndisingakuzive? Banguru Thomas unowaziva here? A Thomas unowaziva? A Thomas. Ah, asi mimi mamusi hanzvadzi yangu. Ora ndati a Thomas unowaziva here? Kwabisa. AThomas vakazoshaika uyu anga Ah, Iwe, akomana iwe, ka- shamwari buda mota. Eh, eh, ai, ah, munoziva mukuru manje ka mukuru ka manje mukadaro manje. Wakuda ka. kusumudza honye yangu shamwari. Ah, akomana Wakuda ka. kusumudza honye yangu shamwari. Shamwari uya Wazwa here? kuda timpanzi taurani Ndati nawo. buda mira Matirani yakuno. mira Ah, Buda uye kuno izvozvo. Kasika. Ah, munoziva mukuru manje mukadaro so manje. ka. Buda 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 buda. Makindi nawo aya. Hapana kwaoneka. Ndokona uchitungiza chionda fiti chako. Ah, Zvinhu ndezvekuonesana handiti ka. Zvinhu ndezvekutaurirana. Nyatsonditaurira zvakanaka naka. Uyu ndiani wako? Mira apa iwe. Mira. Mira. Akomana, akomana ka. Manje mukabva Ndati uyu ndiani wako? iye hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yako andisingazive. Hanzvadzi yako andisingazive. Hanzvadzi yako isingazive pamba pangu. Isingazive kumba kwangu. Andinge ndiri murodhi here kusvika. Murodhi yekuti unotanga wasvika pano makamboona kupa hanzvadzi nehanzvadzi inodhiskasa muri musango. Atiri musango iri mumota umu. Chinonhuwa chinoita madota. Aiwa mukuru ka inzwa zveme mayonini taurai nawo zvemimi Sorry akomana. baba D. Ati hauna sori yaunonditaurira. Chihure ka chamuri kuita chimaitira. Baba, Chihure aiwa, chatiri kuita. Andambokubata here futi? Imani mudaita zvinhu zvokutamba nenyika. Inzwa- Ndakatokuendesai Aiwa, musoro. aiwa, aiwa, aiwa. Ndakatokuendesai musoro here? Aiwa. Ndokuendesai musoro. Aiwa, apa, ipapo. Ndati unonzani? Sorry, baba D. Unonzani iwe? Unonzani? Hanzvadzi yangu here. Hanzvadzi yako yose nema yako unoshandisana. Ah. Unoshandisa bhiza here? Ah, Unoshandisa bhiza here iwe? Unoshandisa bhiza. Uyo anoshandisa bhiza. Ngatichitaurirane. Ngatichitaurirane. Bhiza. Ngatichitaurirane. Ngatichitaurirane. Unonzani? Ngatiwirirane. Taurirana papi? Unonzani iwewe? Unonzani? Badii. Alright. Iwe ndo uchanyatsotaura. Uchanyatsonditaurira iwe. Uchanyatsonditaurira iwe. Ndiani wako? Ndiani wako? Hanzvadzi yako tiri kutaura chokwadi. Ndiye munhu ada kumamisa manje. Unoita zvinhu Satan. Ita unhu wakaita sei? Pana ba mira munhu. Chatsoka chikara akatora kamotikari kako. Nokumirira pana. Chadzoka chikatora kamota kakapamana.